Vanosona mapende emwana wavo. Vanowacha mapende emwana wavo. Yakataurwa maminitsi mangu irimo. Vanopfeka mapende emwana wavo. Ndakatovaudza kuti chimina chinofanira kuva chiri inini nemuromo wavo. Aminetsi acho munawo? Andatokanganwa kuva ariko pazvese zvekuri maminitsi. Penti ingapfekwe naamwene kana kusona marara mese zviri pachena kaizvo akakumaka indopi ah, aiwa haasi ataura izvozvo naimi hamugare kumba uku anotuka ezvinhu zvose eh, hatina kumborara aiwa pane pamwe ka vavo vanoti tindodana navarume vavo gore rapera hakusi kutanga gore rapera futi akambondidaro he musatenge zvinhu wamaila pamusoro pababa vakagara pavo vakauya kumba kwangu baba vakati amai vandibata vandigwina avo baba vakauya kumba kwangu vakati amai ava vandigwina ichokwadi here sekuru vakandibata kamwana kavo kamukomana ndivo kakazi yako niniwe mubhedhi E, makadii henyu vatereri e, vepaZigo TV. Aiwa ndini wenyu mutumwa Masango awo weparugarapo paAC 35 muna mambo. Aiwa tiri kuti huyai vane matambudziko akasiyana siyana. Tiri kuona vamwe vanoti ah manje takasvika ipapo tichazoburitswa mumatv umu. Aiwa tinotochengetedza tinochengetedza chaizvo ende chatisingabvumire ndechekuti vanhu muchishandirwa mumaprivate umu kutwa maphotos kwete aiwa asi tiri kutika matambudziko akasiyana siyana ari kubatsirwa achipera back to sender tiri kuita malock sender tiri kuita vane matambudziko ekuzvimba matumbu tiri kugadzira makumbo misana isiri kufunctiona zvakanaka aiwa zvese izvi tiri kubatsira vanhu saka parugare ndopamunouya saka ndikuti tiri pano pazigo tv tikuti aiwa makomborerwa munhu wese tiri kuti aiwa wanirwa nyasha namwari ukomborerwe amen akwira ndiani ndimuri tuma akwira dare eh. maakwirirani takakwirira amai vari kuuya ava pamusoroi isu tanga takagara kumba amai garai so tsikai pasi so makakwira dare muchiti chii amai takakwira dare tichiti amai akatinanga uroyi aunanga uroyi eh. ndopatiri kuda chete amai hanzi makatinanga uroyi pamusoroi baba wangu eh, dai vatotaura kuti pakauya muroora wavo ndiye akavataura zvino hatisi kumuona ari apa ari apa dai vatotaura kuti kwakauya muroora wavo kumba kwavo vachiti amai vangu vanditi ava varoyi zvino ndiri kumuona akagara uku iwamusiya kutaurabatsire eh, ndiye wacho anozvese izvozvo Ape Zambia. Ape Zambia. Amai kapfumwe bai munhu Zambia. Amuna. Waita sei? Mukati umu hamuna ano Zambia. Ah, kuri kudaro kwamambo amai kunongodiwa mazambia nemadhuku. Waona zvakaita chembere dzangu dzakagara apa idzi. Amai hanzi makatinanga uroyi inini. Na vakakunangai vachiti chii amai? Amai ava kufa kwavo. Ataurai zvamunoziva nokurumidza. Isu takanga tiri kumba. Eh. Saka amai hanzi akati iwewe muroora. Hanzi nani? Achitaura muroora wavo kuti ndaona amai Kaunda ah. naamai Ravo ah. vadarika vachibva uku vachienda uku. Ah. Vakudzoka kubva uku ndaona vachiziva sanzu pane munhu kuti pamusoro. Two. Zunza sanzu richi? Rine munhu pamusoro. Saka hatizati munhu akafa here kana kuti mupenya hatisiyo. Two, chimpurwa chamukutaura ndichamai Kaunda naamai Ravo. Achitaura kumba kwamai ava nemuroora. Tiri two. Makusenza National Parks. Aitaura apa ndiani apa? Ava ndaitaura. Ava aiudza muroora wavo. Akakuudzai ndiani? Akaudza imimi kuti muzoziva kuti kumba kwavamai ava kwaitaurwa nyaya iyi makaziva sei? Takaudzwa nemuroora wavo. Muroora tipe maziviro awakaita uchienda kunoudza. Ava ndaamwene wako? Ndaamwene wangu. Eh. Zvakaitika ndezvekudai mwana akaswera asinganzwe mushe achirwara saka kwanga kwadoka. Takuda kurara, saka ini ndakaenda kunogeza. Ndaenda kunogeza, mwana akanga arara akagara pavharanda. Saka mwana akatakurwa nababa vake vakupinda naye mumba kuti anorara. Saka mumba mange magumbezi anga akapetwa. Saka mwana akangosvika achiiswa pamusoro pemagumbezi anga akapetwa. Ah, baba vacho vakuda kupinda, vakuda kurara, vavaudza kamwe kacho kadiki kuti sumudza mwana ndiite se ndisumudze magumbezi kuda kurara indaigeza. Uyu vasumudza mwana baba vacho, uyu mwana akuda kusumudza magumbezi ndopakabata chi pane chiruma dedi panzi pane chiruma eh ndazobva kunogeza ndikuona vanhu vakamira panze vakabata mwana. Hana yangu yakangorova panzi mandati chii, ndazona chishamiso chiri panapa, ndikuona mumba mune chirombo. Ati chirombo, chirombo wai apinda uone. Ndakati aiwa munditi pinda ka, pamwe nyoka, pamwe ndorumwa, mune chii? Nzena mune chimupurwa unochiziva here? Ndikati handichizive. Pinda uone. Ndakati handipinde ndega. Vavapinda ivo vakabata mwana, ndapinda munyero chimupurwa chiri pakapeti. Chakakura sei? Chakakura ngo ruoko rwangu chakasimba kudarika ruoko rwangu. Chibanda chimupurwa ichi chakaramba chakati tsekete, vanga vatochifuga magumbeze, changoramba chakatochi chakati kwasharara. Vandangorohwa nehana, ndatanga kunamata, vandangotora mwana wangu kwavari, ndagumbatira mwana wangu iye anga aswera asinganzwa. Ndiri kumumutsa, ndiri kumutsa, kuramba kumuka, kuramba akangopusa chete. Ndatanga kunamata, ndakangopfugama pachivanze, ndatanga kuita kunamata. Ava baba vacho vari busy nababa, vasedza baba manje vari busy vakutaura kuti "Ah, chafamba sei pamatails apa?" Chichi vachitaura nababa. Ava amai vanga vari mumba mubhedhuru, asi zvese zvavaita sei vaizvinza. Ava ri kubvunzana chafamba sei, chafamba sei. Ndikunamata, ndapedza kunamata, ndabata mwana wangu, ndabata vese nokadiki, nekuti kuno kundoita zvekushanya ndigare kuno. Baba bva vati chiurayei, vakutaura navo. Ini bva ndati kune murume, musachiuraye, ndichiri kurangarira zvakaitika kupi kwaNyamaropa zviye, kuti vana vakauraya mupurwa vakabva vafa chi vese. Musauraye, pamwe makachiuraya mauraya chi mwana wangu ari kufizuko. Ava vabva mwoyo wangu kuramba ndochiuraya chete. Varume vangu bva vachiuraya, vachikudibira pavhuranda, vamwaisa kuti vachikudibira pavhuranda nechibhaketi. Amai chisati chaurayiwa ndakatoti amai mavaudza iwo, ndakadaro. Vatadiwa ati andina vandati vasedzei vachiona. Vamai bva vasedziwa, bva vapinda, bva vati, "Yu baba Edmo, ona zvaita zvaita zvinhu zvenyu." Ndo shona yakataura amai vachikandwa chimupurwa chechi. Baba bva vati, "Kuita sei kweiwe?" Baba vakura chibva vanyarara, chibva chazourayiwa, chaurayiwa chasiwa pavhuranda, chaisiwa pavhuranda, vachakwidibirwa, vatarara tarara. Iye sachi semubereki ndakabereka mwana, ndakurara nokuti nasa ndanzwisisa kuti mwana wangu ari sei, nekuti mwana akazongopurumukawo zvekuti ndairamba chitaura naye, chitaura naye kusvika kunze kwachiedza, ndichingomutsa, akarara ndomumutsa. Makuseniseni baba vacho vakamukira, vanomukira bva vabuda panze vachidaenda kubasa kuchishapo, vavataura nababa. Vanoti vakamukira vanosangana nababa panze, vanotaura nababa, vavataura nababa, vakutaura toita sei. Izvo vakazondudza manje vokuti baba vanditi ende unoita sei kunochibatsirwa, ende unoshandirwa, ndosvakaronga panze apo. Aho ini mati chinda, saka ndakuna ndichiona mudzidzi ndichinoshandirwa ndozodzoka. Alright, chibva vaenda. Mwana anenge ari nani, ende ndinoshandirwa inini. Bva baba vaenda kunoshandirwa, baba vakuru bva vasara. Ava manheru vadzoka kubva kunoshandirwa, vaenda ivo kunoshandirwa, amai ndipo vakazomuka makuseni, vanga vatori panze kudhara. Ini ndakapedzisira kumuka, ndamuka inini nandakamira pasaidi pana nehuni, ndichiri kunetseka hangu nechiitiko ichi. Amai vakauya pandiri vakati, "Munoziva hope dzandarota?" Chibva ndavati, "Marotei?" Chibva vati, "Ndarota amai vavo naamai Kaunda vachidarika apa, vachibva uku kumadokero, kumabvazuva uku, vachienda uku, vachizuva matanda." Havana kuti masanzu, matanda anga ane munhu pamusoro. Chibva ndati, "Saka zvinorevei?" Handakubvunza ini, ndandazobvunza kuti munhu anga ari mupenyu kana anga akafa. Ndakangobvunza kuti saka zvinorevei, sezvo ndakatodhiniwa kudhara, zvinorevei? Amai bva vandii, "Ndo zvinoreva ndovaridzi vechimupurwa." O, ndanyarara apo. Hope dzivanga vaudza kudhara chii kuti varume vavo inasanozvizivawo, ndinobva ndangonyarara. Ava vaenda kunoshandirwa ava vadzoka manheru, vadzoka manheru. Amai, isu hatina kuda kuti mutaure nhoroondo iyoyo. Tati ava vanhu vaturu, vanhu vavarapa vakaudzwa nani kuti manzi muri varume? Ehe, izvozvo zvacho zvakaitika. Ndozvatiri kuda kuziva panapa. Zvandikutsanangura kuti ndisvike pakuzoti ndivaudze zvakaitika zvacho. Nhoroondo yenyanzwika. Tainzwa. Sandi makavaudzera. Ndiani akabva kumba kwenyu achifamba netsoka achienda kumba kana amai vaviri? Ndini ndakavaudza. Ndimi makavaudza? Eh. Right, makapagona here? Handina kupagona. Hamuna henyu? Makapatadza? Eh. Nekutoziva zvenyu kuti makapatana. Eh, ndakapatadza ndinokupa kuona. Asi pano zvakakonzeresa kuti nditadze. Zvii? Zvakakonzeresa ndezvekuti amai vairamba vachitaura, vachituka. Vanotuka inini. Maererano nokuuya kwandakaita pamba. Vaituka kuti vaituka kuti kudii? Amai vanotuka zvinyadzi zvese vanotuka. Vachituka kuti kudii kwavasikana? Hapasina tamudari. Eh. Amai vanotitukana tatera varume vedu kurusa izvozvo zvinde tatera varume kuno kundo kwava kuti kubasa. Eh. Murume ndaigara naye kuno kundo kwava kuti kubasa. Mwagara naye kupi? KuDarwin. Eh. Saka kuno kwava kwaya kumba ndokwavakazobvura mai vakuti ndokuchi kwakubasa vachashandira saka ndoita zvekuuya kuno. Kumusha kwamai vandokupi? Kumusha kwaamai pamusana. Kwamuti kumba kwazvikaitika chiitiko kuma kwangu. Kushamba kwamaiva. Kumba kwaamai. Kwamaiva kumba kwababa. All right. Saka vanotuka kuti kudii? Amai vanotuka zuva rega rega vadi kutiona isusu nevana pamba. Amai. Shortcut. Ava amai ava. Vanotuka kuti mahure ibvai pano. Makainga kudya mari yemwana wangu nzenza. Mamutasa vana kuenda kuchikoro munodya mari muri mafeve. Ibvai pano. Vanokutukai. Saka imi makazorwadziwa zvokuti mukasimuka kunonyanganisa ukama. Mukanonoudzana amai avo kuti hanzi musinga iri ndiri kutakura pamba makaona chiratidzo chechitunha chiri pamusoro pematanda ndizvozvo. Makanoudzana amai avo. Ndonza matanda. Ichokwadi nokuti ini chakandirwadza ndechekuti amai vandituka vadzokorora izvozvo vakazoti mwana adonhedza bhaketi ravo ndozuva rarakazoita kuti ava vazosvika pakuzvinzwa nokuti ini ndakazosedzerawo ndichidairana naamai zvakasvika pakuti ava vazondibvunza kuti uroyi utaumba kwenyu hwekunzi mupurwa ndewedu wakafamba sei nokuti amai vakaenda kumba kweava ava vari pakati apa vakataura kuti pane zvandichakuitirai kuti muzouya moona imba yangu. Iyo chimbomireyo. Saka pashona iyoyo yakataurwa neava vachindiudza. Pane zvandichakuitirai kuti chii? Pane zvandichakuitirai muzouya moona imba yangu. Saka shona yenda kuibatanidza nechimupurwa chino zvakanga zvaitika nokuti mashoko anozobuda pamuromo paamai. Ndakazonouya angabva kushandirwa achitaura kuti pane syndicate. Imi amai, imi muri kuti kuenda kunoudza ava manga mene muchiziva kuti vane chokuita kumba kwenyu here ava amai vari pakati apa? Shona yangu iri kuti inini ndakazorwadziwa nokuti ndakufunga mashoko akanga ataurwa neava kuti amweni venyu vanditi vauya kumba kwangu vachinditi pano zvandichakuitirai mugo muzouya mozoona imba yangu. Mapurisa. Mamakaenda kunotaura madzimai maviri aya ndozvamuri kutaura izvo maida kuti ava vakubatsire chii? Ava vanga vasina chavanondibatsira nokuti inini pakutanga ndichigara pamunhu ndichiuya kumusha ava ndo vandaiwirirana navo amai ava. Amai ava taenda kumba kwavo tichinotenga muriwo asi amai vairamba kuudya vachiti ava amai ava muroyi vachitaura isu kumba vachiti amai ava handidyi vanodanana nevarume vavo. Pamusoro Vanodanana nevarume vavo. Amai, pamusoro muroora. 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 Rega tikurumidze kugadzirisa nyaya iyi tisati tanyangadza ukama. Nokuti ukama hwanyangara kudhara. Ehe, ndazvinzwisa. Akanangana amai ahoroika. Anopedzisa kutaura ane muromo wakasumuka ndiye akanyangana amai avo. Amai kana vakazvitaura havana kuti sumuka unotaura ku uku. Chakanga chiri chiratidzo chawanga wapuwa pamhepo. Chaiko. Vakomana muri Iwewe paramusha. muroora wati iwewe amai vari pakati avo vane mazwi avakataurirwa naamwene vako ekuti ndichakusheedzai kuti muzouya muzoona imba yangu asi pane zvandichakuitirai ndo zvakaita kuti zvikuendese kumba kwaamai avo. Aiwa. Mashoko manje andi ava vakanga vaudzwa kudaro ini handa kubatanidza manje nemupurwa uye netsananguro dzauya nemurume abva kunoshandirwa kunzi pari kunzi pane syndicate. Saka takubvunza mubvunzo uchiti wakagona here? Ndosaka ndikutaura kuti saka ndikutaura kuti ndakatadza asi ini ava vakanga vanditaura kuti ava vakavaudza kuti pano zvandichakuitira kuti ngouya muona imba. Saka Ini ava- ndichifunga kuti saka zvavaida kuonesana imba vaida kuonesana nokuti pafiwa here pano. Saka ava havamo munyaya ka? Ava ndivo mukanyanyaka. Vese kamai kaunta ndeava neava ndo hope dzacho kanzi Saka nyaya yedu inongoperera pakuti vanhu ava vanofanira kuchenurwa vese. Ava vanofanira kuchenurwa. Imimi naamwene venyu ndimi makananga vanhu ava. Imimi muri tu ndimi kunanga vanhu ava. Manzwa here amai? Handigone kuti mufambe naamai ava pasina amai avo. Unozozvigona. Naye mwanangu, unozozvigona here? Uyu muromo uyu unoparira. Unozozvigona? Handizive, pamwe chokwadi, pamwe sindikiti mwana akabva apora. Eh? Vanhu vanozviita, kasi handisi kuti vanhu vanoita, vanozviita. Pamwe chiratidzo chaitobvawo kuno mumwe munhu, kasi wakapara pavanhu vese ava vakapara, vakapara pane mhosva hombe. Ava ndaamai vako ava, ndana amai vako, saka na ndibatsire dai panoitwa. Vaenda kubasa. Hapana atezvara. Mati secretary? Ati munhu akatosvitsa mashoko ndiye akananga. Ava amai ava akataura ana mhosva. Haana mhosva nekuti akangosvika vakuaa. Zviri kwamuri, muda kufamba kane vanhu amuvachenese ko zvakanangwa uroi. Inini ndakavaudza kuti ndozvataurwa nevamwe vavo kuti ndovanga vakufamba nevamwe. Saka mukuti chiimi? Mukuti vafambe naamai nekuti amai ndo vakavananga? Ndizvozvo mukuti chii amai? Mauya nanini? Murume wenyu ari kuti Haana kumbouya. Waya atezvara. Atezvara vari kuti Vari munhu. Uyai tinzwe, uyai baba. Ndinochangamire kuona kwangu. Eh. Ndinoona vanhu vavagara pamurooro. Muroora uyu kana mamubva pakutaniyamba mamubvunza akutaura kuti shuwa ndakataura kuti shuwa kavananga chi. Muroyi asidzedzereka munhu agara. Akutaura chokwadi chaakataura. Indinoona nyaya inotaurwa vanambo kuti mutemo unoti munhu kana anangwa uri zvinofamba zvakaitika. Kana amai ava ndo vanobvunza kuti mukuda here kufamba nemuroyi kana kuda ngoikwa nemuroyi makanangwa. Ah, asekuru, garai henyu ikoko, garai ikoko asekuru, garai henyu ikoko, garai henyu ikoko asekuru. Eh, nyaya yevarume ka inoda kuchenurwa kwemadzimai aya. Tikaita shortcut, ava madzimai afa kuchena ava vatingambovarambira nemuroora wavo. Vakazvitaura, vakazvitaura, haapenge kuita simba rokuzvitaura munhu, kasi paaita simba naamwene ndo pakaipa paakara simba. Mukudzitaurira mama. Haa, vasiyei. Amene ndingataura. Nekutaura chokwadi pamasi paMwari, nekutaura vanoita amai vanovakabvura madzimai vangu, hope yako yakobvunza iwe akainga nekuti ndarota mai havana maikaanoshanda. Mirai. Alright, ndani ndikukumbirawo varume vairi, batsirai sekuru vangu ava vave zogara panapa. Rimwe chete nemuroora. Padhuze. Ndiri kufungidzira kuti ka ini ndaifunza kuti old age, but zvinondibatsira. Ndikukumbira sumudzai sekuru zvakanaka maso. Gogo, gogo, gogo. Inini. Gogo mozo agarai apa, garisei papa, nyatsoteereresai, nyararai, ndoda kuti munzwe gogo sekuru achitaura. Sekuru. Baba. Taurai zvenyu sekuru. Nokumaiva. Taurai henyu sekuru. Adzimai vangu vakati ndarota. Kati oko marotei? Ndarota mai Kaungu namai Ravhu vadhonza matanda kana chimugudu here, asi pamusoro pechimugudu paa pane munhu. Munhu handina kuziva kuti akafa here kana kuti mupenyu. Kati ho ndikati aa amai, hope zvadzinoita vanhu vamaona ivavo, kana makaenda kumuprofiti vanenge vasirivo. Hope idzi hadzikwanisi kutsanangurwa nei marevere adziri, asi kumuprofiti ndapedza ndakadaro. Tikapedza makadaro. Ambuya, mamuda kuzviramba? Ndoda kumbo ndichitaurawo kakutsinira pavari kutaura. Taurai. Pamusoro webaba. Amukana ndokupai. Baba ava Ndaita sekuru. ndakaita semanje. Mati? Baba ava Murume wenyu? ndo varume vangu. Baba vatichimuka kuseni, tinowirirana nepokuti baba ndakavati mufungi ndarota. Taurisai. Ndarota. Zvandarota, ndarota. Pane chikumbuku changa chibva chidai. Asi pamusoro pachena kunge munhu. Papane chii? Pamusoro pachena apa. Eh. Kunge pane munhu. Eh. Asi chienda fanike kumadokero. Nhai gogo. Taurisai matauriro amunoita kana kuti tukaroora. Ndofunga izwi rangu nyatsonditeerera. Ndoita kunge ndososoma. Eh, taurai. Eh, Ndomatauriro amai here? Zvakanzi izvo. Ah, gogo. Ndoda kuti mutaurise. Eh. Kana musingade kutaurisa ka endai munonyora mombe yenyu apa. Mondipa mombe motaurira pasi. Ndoichiturikira kunge muchechi inini. Saka eh, saka taurisai. Nokuti makasataurisa ka. Baba vati ivo. Ah, wanditaura hope. Zvishuwa zvinoda kuenda kumuprofita. Asi handina kutaura mashoko ekuti eh, ndarota amai ava naamai ava. Nokuti tagarisana gore rino nderechi 5 years ndadzokera nababa ava. Alright. Saka imimi Kana kuti iye Gogo. miriwo yekutaurwa iyi ndikatombonopuwa muriwo naivavo munyemba wakaoma. Gogo. Dai tisingaurere tofambidzana here. Ai, ai. Saka Gogo ino- teererai ka. Gogo handina ku handina kuti sekuru dzokeredzai mazwi akataurwa nasinambuwe. Teererai. Handisi ndaisa mazwi. Ichemberai ndinyeperei. Eh, teererai gogo. Musarwe neni. Amai ava, Eh. amai vakanga Eh. vakauya kwandiri Eh. vakati baba ini ndarota hope. Eh. Ati hongu ndarota hope. Eh, ndarota hope amai Kaunda namai Lavhu vaidhonza mumatanga paite chimugudu here pamusoro pacho panga pakarara munhu munhu haana kuziva kuti mupenyu kana kuti akafa kuti ho ndati a Ah, zvakwana sekuru. Ndipo pangaenda kuti munzwe. Inzwai ka amai. Izvo kudzokera nemurume wenyu kana kuti asei handinei nazvo. Ndine basa nemashoko anobatika anopesanisa vanhu. Tinotenda. Hamuna kutaura nyaya idzi. Pakuti nditaure mazita. Inini ndauda kuti muchifamba. Pakuti nditaure mazita ka. Pamusoro Vari ana vari Atema. nemuroora wavo. Ini mafungira angu inini. Ndikatomakwa. Chimirai Hatisi katitaure. kugarisana mushe kumba uko. Imi amai kai uyo ataura kuti amai kaunda naamai ava murume wenyu ari kutaura kuti amai kaunda naamai ava uyu muzukuru wangu ka hauna kuuya kumba kwangu ukanditaurira nyaya iyi. Ndakakutaurirai zvese. wakati kudii Ndakati asekuru ndauya. Muri kuona bepa iri? Ndora ndakaenda kunomhan'arira. Kusvikwa sabhuku ndakatongwa. Zvino nyaya yasarira kupi? Kuno. Saka nyaya yakamhan'arwa iyi ndiri kutonzi inini nemuroora pasiyana pokuti mazita asi pahope ndakadi ndikavataurira ndiri kuramba here vakabva vati ahope zvadzinoita dzinongorasisa asi zoda kumuprofita hatisi kupokana nazvo zvino manje kuzoti vatiwo nemuroora ari kubva ati vakataura mazita ndisina kutaura mazita ndopandokona kuti ho kwakukemerwa nyaya kako ende kati ihope Ah, alright. Chiteererai zvamukataura. ihope chete anhu ambonanga munhu Amai, kana kuri vanzi amai. kumanikidzwa Mai Shapi. Mai Shapi. Shapi ndiye baba wacho. Teererai. Mai Shapi. Ndinoda kuti munzwe mashoko amukapa baba vangu. Nokuti ndinotrusta baba vangu futi. Vakati chii? Zvaurikutaura kaizvi zvataurwa nemurume wacho akanditaura kuti ndakarota hope dzakadai dzakadai kura kuchitaura amai ava novava mazita kumba uko ekaka ndaitotaura kuti zvaitotaurwa nemuroora wangu mazita Ndimisakugo vanhu ava. Amai ava ndatokangana kuti maminetsi bhuku remaminetsi ndarisiya pano ndakumhanya. Amai ava vari kuramba zvavo ndafungidzira vamwe vachangoti aa ndikukumbira rejero. Vakabatwa nemhosva. Baba vakapupura, ivo vakataura vakati ndiri kukumbira ruregerero zvoshuwa ndakazvitaura ndakazviita. Saka semunhu mukuru ndanga ndichifunga kuti vamwe vachakumbira ruregerero kuna ana amai ava. Kuti zvingopera vakazvitaura maminetsi aripo ekutenda kwavo vakatosaina. Enyu Inini ndimisakugowo ndakavatonga. vakati chii amai? Vakati ndakataura hope zveshuwa. Vakasimuka vakaenda nzvimbo dzavakaenda dzese vachidzoka futi. Vachitaura kuti kwanhingi ndadzi zvakati kwanhingi ndadzi zvakati kwanhingi ndadzi zvakati. Vachitaurira avo vakatauya vakatondudza kuti ndozvataurwa nemabi edu. Ndikati aiwa nyaya inoperera kudara haipereri pane huro hatitonge dzisu. Saka ava vakanga vakuda kukumbira regerero kune vamwe vavo. Vakatoti ndida kukumbira regerero kuna ndikati ini ndine kuzoti kumbira regerero kunani kune ava muwirirane pakugara munzvimbo. Ndo zvandakudzokerako. Ndakada kuti vafambe sekuru ava munhu mukuru ava. Hakuna chiriko kumba uko. Gogo, vachinge kubata dama, munondigumbura manje. Nyaya dzehuroyi idzi hadzina kutanga nhasi. Dzagara dziriko. Mazvinzwa gogo? Eh, makadaro manje zvinhu zvakaipa. Ndinoda kuti muchenure madzimai aya makumbira regero. Nokuti ndakakuti fambai njuga dzinodya imini. Idzi idzi naMwari tembo kana muchida ndirovapa mukana wekufamba. Kasi njuga dzinodzoka pana amai. Ichi hachisi chiprofita. Kasi njuga dzinodzoka kunani? Saka zviri nani ka mupurwa wakafa kudhara. Mwana akabepura. Ngaitikumbirane regero. Amai love. Amai love. Amusirimi muri dzechikumupurwa. Inzwai mambo achitaura. Aiwa, handisi kumboda kutaura zvezvimupurwa, ndaida kutaurawo pane zvimwe zviri. Chimirai mukumbirwa regero. Nyaya yanga iripo baba imwe yandandasiya iri mumaminetsi mangu kuti pamwe munozoinzwa yakuzoverengwa. Amai ava vanosona mapende emwana wavo. Vanowacha mapende emwana wavo. Yakataurwa mumaminetsi mangu irimo. Vanopfeka mapende emwana wavo. Ndakatovaudza kuti chimina chinofanira kuva chisikushu. Inini nemuromo wavo. Maminetsi acho munawo? Andatokanganwa kumba ariko pazvese zviri mumaminetsi. Zvakati wanasekitari. Ashape mukuzvinzwa here izvi? Makazvinzwa kuti zvakaitika ka? Mukunzwa kudaro. Mama munoziva sei? Amai, munhu anonyeperwa. Muri munhu mukuru kai, mune makore mangani? Inini. Eh. Ha? Ndiri muna 1950. Munofa maambifawo. Munoona pane anochema misodzi egaro kogoita ane ushingi hwekuti unondidii asingachemi imi ndimi kaindi yacho zvekuti unondidii pane handachandokuitai ndinongotonga nyaya sezvairi ndinokumbira mukumbira regerero madzimai aya ndikati abhadhare hamuna chamunobhadhara nacho ndikati fambai hapana chamunofamba nacho kasi pachokwadi tembo vakananga vanhu vuroya mai nyange muroora akazvikanganisa neshungu akazonotaura akanga anyanyirwa muri kuona nyaya dzekuti pauti amai muroora ashatirwe tembo dzanga dzisingabude penti ingapfekwe naamwene kana kusona marara mese zviri pachena kaizvo Munhu akandimaka ka. Akakumaka indopi? Ah, aiwa, haasi ataura izvozvo. Naimi hamugare kumba uku anotuka ezvinhu zvose hatina kumborara. Iwe, iwe, musikana iwe, wanzi namambo vari kurerutsire shape haachavaka ndibhirida iwewe ugeche pfugamapo kumbira regero kuvasikana zvipere ngokutokonyora misodzi haibude. Aiwa, ndinotsanga baba, ndinotsanga dziri maziso. Amai, ndiri kukumbira ruregerero. Amai, ndiri kukumbira ruregerero. Imbowapindura wayo mambo. Mati amai. Aiwa, ndoda kuzovapindura ipapo kana ndatambira Pindura yenyu amai vangu. Aiwa, pane pamwe ka vavo vanoti tindodana navarume vavo. Gore rapera hakusi kutanga, gore rapera futi akambondidaro he musatenge zvinhu wamai Ravhuma, mukatenga muri wamai Ravhuma, amai Ravhuma anondiurayisa, anondiuraya. Amai Ravhuma anoziva mushonga stereki. Saka ndikukumbira kuti ruregerero akukumbire, vakukumbira nechokwadi here kana kuti aiwa vari kungokumbira munhu mamambo. Kumbira ruregerero. Ko makadi kutikumbira patakagadziriswa, saka ndakuziva kuti mari yangu yandabvisa kuno muchandidzorera here? Ndaininiwo ndiri munhu ndisina munhu anondibatsira, ndabvisa mari yangu muchandipa imini here mari yangu yandabvisa muno mudare? Taura kuno kudare amai, amutaurira. Wo, anondipawo here mari yangu yandabvisa kuno ina nde munhu anondi ndatokwereta mari iyoyi, handisi kuziva kuti kana vachikwanisa kundipa. Ndo zvamambo kunoko zvamakutaura izvi. Wo, aiwa tinotenda. Saka apa ndikuda kuziva kuti parume venyu ava muri kuti ndikudanana nawo inini zvaperera muno here? Tangopikisana namambo aiwa. Aiwa, isusu Amai Shape, amai Shape chigarai pasi. Amai Shape chigarai pabhenji apo. Amai. Amai ava. Vanosora botsa varume. Imi amai, iye mudhara achine simba ripi iye wamungati angadana naamai? Mati Ashape achine simba ripi iro? roku. Rokudanana naamai ava. Hapana. Eh? Hapana Ini ndikufunza kuti makauya zvichi- zvandichataura. Mwamirire chi? Ndati hapana zvandichataura kuti kana zvichitaurwa ndikapindura ndinonzi Ari kutoramba. Hamusi kudzvanyirirwa amai, munototonga nyaya sezvairi. Pamwe pacho toenda kusevhai. Ndikutenderedza ndinge ndiri kuramba. Pamwe pacho toda kusevhai kuti musarambe muchiita zvakaipa. Ndiri kunzwisa kuti muroora apara mhosva kudhara. Ende mhosva iyi kai ini ndiri netembo inobhadharwa izvozvo here kana tinomirira nguva? But apa mavaitira zvakanaka. Ini ndandichifunga kuti ava kuti vakumbirwe ruregerero hazvifani vangatogona kuti apa huku pamwe vasikana vaviri ava mweya ingadzikama. Murume wako ari kupi? Enda munobata muhuku ka mupana mupe ana madzimai aya. Wazvinzwa? Mupurwa wakafa mwana akabepura. Ndizvo achimbomira mwana akabepura kasi musazorana amai aya ndizvo mumba menyu. Iwo mupurwa wacho waibva kupi netembo usingazivi sango. Mashiripiti amunotisiya munyika mabushu kaya siyanai nawo. Ndezvemumba menyu hatidi kuzvitsvaga. Mambo ini kana kumba kwacho kwandikugara ndikuziva kuti ini ndazvikanganisa here kuti ndinoteera murume wangu kumba kumusha kwake ndouya kuno Makaroorwa kupi kwamai? Ndine mhosva here? Makaroorwa kupi? Kuno kushamba. Ndima wazovaka musha. Zvino zvinonzi watora mudzimai kuti avake musha kwete kuparadza. Ava ndovamwene wenyu va. Eh, chivatarisai vakura ka. Chingovatarisai. Vatarisa zvenyu. Musaite mumasungatenzane mwaita mwana mudiki step. Patimire pakaoma. Manzwa zvandataura? Eh, shona ino ndaibata. Ndati ndikutaura kuti patimire pakaoma panguva ino kuti handii ivo vakutaura kuti hatina kurara. Aiwe muroora wazviona Eh. wakomborerwa kana waona ko wadii kusudurura kana waona kuti "Ah, ava vanhu ava vaviri ava havagarike navo haugone kuramba uchikwikwidzana navo nekuti ivava ndo varidzi vomusha upi iwoyo Kusuduka ndichienda kupi? aiwa ka iwe nemurume wako handiti ava inzwaka iwe musikana uri kuona vanhu ava vari vaviri mushandi wavo vari vangani vari vaviri ko iwewe chinokutadzisawo kuti iwewe uitewo musha wako nomurume wako muri vaviri chii Tikutorongawo kuti ite musha wacho. Eh, ndozvatiri kureva kuti iwewe kana waona kuti vanhu vaviri havagarike navo iwe chaunoita chete unongosuduruka wovasiya pamba pano wopota uchiita nguva chimboteerera woita nguva yekupota uchiya uchizovaona uchidzokera kumba kwani isu tiri kuti isusu ka toda kudzima kutaura kwauri kuti iwe amwene wako vanoita se vanotuka tione kuti vanoteera here kumba kwako iwe vachituka Ndakubvuma Eh, vakutendera. Nokuti kumashure kwacho iko kumba kwedu kwacho vaiteera vachituka. Kutuka hamuna kutanga nhasi. vachidzokera kumba kwavo Ah, aiwa zvamai hamuna kutanga kana vakadaro manje ka vachiti vakatuka vodzokera kumba kwavo Eh, vaiuya aiwa kudhara zvinotenge kwataita. zvino kamhepo kanoti fe but kana vachizogara muchigara makatarisana muchimuka kuseni muchitana masikati mangwanani zvinenge zvakatonyanya kana vachizokwira bhazi kuuya kudarwen vachinotuka kudarwen aiwa izvo zvinenge zvazvimwoyo Amai pamusoro da kubatsira. Ipapo changamire kuona panona nyaya sezvidzvakura. Ava vari kunoka kuti atache bhaka ava. Havazivi chivanhu kana chizivi kana kuti chinonzi chivanhu. Handii kunoziva kunzi chivanhu kwete uku. Toti chivanhu. Ava vanorwadza kuti pane chivanhu chito chekuti ava kutorwa murume kabisa pachivanhu. Ndozvikoro naamai azvinyanya kuvadzimba. Murume manje takuti kwada akabva atenda zvekuti pachivanhu kusunduka kuti pave nekuvakwa. Tambozwa kuti pane munhu kusura mapendi kusura. Ndakatobva Saka pane chivanhu chiri patuya anoda chinyarara. Pane chivanhu chiri patuya anoda murume but musharo kuda ndo ende ndo akatoperera but pano chinyamura chikuti kuti choda kuzongotaurwa vadzidziswa vanesiri munomu rona asi unopinza kubata. Varume tingaweste nguva. Imi amai kana muda musha wenyu imi mozotigara pasi tikuone. Kwete zvatiri kuita muno izvi. Tingambotonga dzimwe nyaya. Kasi makamboona here munhu anopfeka penti tomuregerera? Kasi amai tikuvaregerera. Tikuti isusu ngavaende nechi nenyaya dzavo. Anosona ndiani muno mauti kambotonga anosona penti mwana wake tomusiya achienda. Hazviite kasi tati siyai munhu aita sei? Tine zvatiri kutaurira izvozvo. Saka iwe wobata mazwi muno hamusi medemo demo kana kuda advice yokuvaka upenyu. Uri kuona mudhara ari apo uyu atezvara venyu chivanakidza kuroverera mukadzi wavo chii kuya mudare muno kuti ndikutaura pamberi paMwari imi modi woda kuramba uchiita waita mwana mudiki iwe wazvinotaura Zvakunze kuti mumba ungagere sei. Mugere sei mumba kwenyu? Dzimba dzenyu iwewe naamwene vako dzakaita sei? Inini handina imba kuno. Eh. Kana ndatouya iyo imba yakavakwa yacho yakavakwa nabamunini. Eh. Ndiyo yakavakwa ipamba iya tinotorarawo spare ivo vanenge vari imba yemukati. Sabhuku wenyu ndiani? Vapika musenda. Yes. Kumuri Imi hamusi kuona amba wagona amai ava. Yes. Tobva tadaro pamusoro pababa vakagara pavo vakauya kumba kwangu baba vakati amai vandibata vandigwina avo baba vakauya kumba kwangu vakati amai ava vandigwina. Ichokwadi here sekuru? Vakandibata kamwana kavo kamukomana ndiwo kakazi yako niniwe mubhedhu. Alright, mazviita. Ima ambuya, ambuya. Munouraya sekuru ava. Kana mafunga kuti mimi dzokerai kumba kwenyu kwamakabva, ndo mashoko angu andokusiirai. Ibvai mene kumba kwenyu kwamakabva, munoitira vazukuru venyu vana hanzvadzi izvozvo. Munomati dimi makuna kuna akadaro. Imi amai mimi, dai ndine mukana ndaida kufamba neni. Asi handisi kuda izvozvo. Nyaya dzese dziri kutaurwa izvi chimupurwa chinopinda sekomo. Handisi kuda kupai mhosva, endai mumba zvakanaka. Handiti iwe inoona sabhuku akupe pekugara iwe. Wazvinzwa? Nenguva. Iye anoda kuti mukadzi uyu aite nguva yekuti ave because munhu unogona kumupa pokugara asi murume wacho anoda kutoti anga ari apo uchitomubatsira uchitomuvhura njere dzakaratidza kuti munhu akaputirwa. Anoenda anoenda ikoko tamu kana vanzwa zvandataura kune vanhu vari kuseri koko vanoenda unoona varume ava vabatsirikana nokurumidza. Mazvinzwa? Sumuka ikoko imimi munopuwa huku dzenyu nemwana uyu musi wa 16 ndoda kuzorova pavo. Wazvinzwa? Munoenda kuna sabhuku. Mazvinzwa here amai? Mopa huku dzacho amai sabhuku awadaidzwa. Ana amai ndine urombo. Vana avo kana vachitadza ndevangu futi ka. Mazvinzwa? Endai kumba. Maita basa. Ndatenda mai. Alright. Pamusoro baba sumuka. Gogo. Zvinhu ngazvigare musango, zvipurwa ngazvigare musango. Baba tikatanga kutaura Aiwa. unotonetsa. Ndururani. Muyera mbizi uyu baba anotaura anorova uyu.